Wani yauya nayo idzazopesa dzatowanda. Ndaitomboona mafanidzo anoitoti muyenzi ari kuita se ari kutera. Zvizvozvi zvamuri kuona mhuri yeZimbabwe tiri pano pasakunda ruzhinji rweZimbabwe rwaungana. Vazhinji navazhinji vari pano vari kuzvionera. Muri kuzvionera mhuri yemuno musani weSiti muri kuzvionera. Uyu munhu ari kusvika pana achangosvika. Kuuya nekuda kwokuti abatwa nenyuchi dzasekuru mushure mekunge avhara munhu mari yake. Zvinonzi akavhara munhu mari achizviti ndikondirakta anobatsira vanhu pakuvaka dzimba dzavo. Vaya vanodyira vanhu mari dzavo vachiti vachavabatsira kugadzira kuvaka dzimba. Amene munoti chii mukoma? Ichokwadi mhuri yeZimbabwe chitiko chiri kuita reporting ezitizi munhu akabatwa nenyuchi. Auya pano pasakunda ari kuenda kudare kwasekuru kuti aone uno kunosunungurwa. Zvino takamirira vakomana vari kubva kudare kwasekuru vachimutakura. Pane vakomana akavharwa ndopi? Chii chakaitika mukoma? Mukomana ndakashanda naye. Takapedza kuvaka ngatimboita runyaratidzwe kubva kumunhu akavharwa. angonditi hapana mari iri kubuda. Ndobva ndachiti shamwari iwe ona ndowakandaidza pabasa chiunza mari yangu ndakuda mari yangu. Ndobva atondisungisa kumapurisa zvikanzi yo kutondida kundirwisa bhosi ndakaunyima sandapuhwa mari. Zvadaro komana ndakabva ndataura nakule pafoni. Ndataura nawo pafoni. Saka sekuru vakati kudii? Wakandaidza kwakaya ndakaya kuno ndobva wandibatsira. Saka nhasi ndaona komana chika pabasa cheshawa nekumbea redio. Auya nehwani yauya naye. Wani yauya nayo idzazopesa dzatowanda. Ndaitomboona mafanidzo anoitoti muyenzi ari kuita se ari kutera. Zvizvozvi zvamuri kuona mhuri yeZimbabwe tiri pano pasakunda ruzhinji rweZimbabwe rwaungana. Vazhinji navazhinji vari pano vari kuzvionera. Kuba kwakaipa mhuri yeZimbabwe munoti chii? Pasina mbavha! Pasina mbavha!